Wangu uri kuona mwana uyu anga ane a lot of questions because aiti pane zvinhu zvisiri kubalansa. Ndakamubvunza kuti ko bhutsu yawakapfeka wakaitengerwa nani? Akati ndakaitengerwa neshamwari yangu. Shamwari yako ipi? Waiza apa mufesi bangu tsenga hanzi mufesi baba tsenga mukana, which means kuti bebe rakatoziva kuti machi bhutsu dzadzatekwa nemufesi hausiri wego watenga bhutsu, but bhutsu watengerwa nemumwe munhu, nemumwe musikana pabirthday rako. Apa uri kuona Saturday yaitaurwa kunzi vakaenda vese kumuchato, ndo Saturday yakamuka hanzvadzi yangu inini isipo padheni ndaikavhira yaenda. Waiza bayamuka ine mufesi padheni, bayasiwa nemufesi necelebrate padheni ipapo zvikanzi mai ndakubuda ndakuenda kumuchato, yabasiwa padheni. Celeb baratora kamwana kandasangana nako kuuzeti varaenda nako kumuchato. Emotional damage wangu, ndakanzwa kurwadziwa kuti you're right. Saka ina hanzvadzi yangu ini ndo inosara padheni, aka mwana ndo kanobudwa nako kachienda kunoranzwa vanhu vese kumuchato chichi. Zvakandirwadza wangu. But then ndauda kuita dzungu. So ndakabva ndatora namba dzemwana, ndatora namba ndaenda ndasvika padheni andauda kuita kudzungu because aindorwadza ndengoti saka ndiita sei zvasingaitondudzi hanzvadzi yangu yange yapinda nemwoyo yaizvisungirira kuti ndiconfronte mufesi tasati tanyatsolinka zvekudaro. Takangolinka apo neapo tikangochinjana manhamba, akasevha namba dzangu ndikasevha namba dzake, basa tasati tatilinka zvekudaro kuti ndiudze mwana uyu wananayo ndiyega option yandaikwanisa kungoudza because ndiyega ndasina nabasa naye, ndachangobva kusangana naye chero iye akaita heartbreak asina basa. But ndobva ndaronga zano mandatorit mandakasangana nemwana mandakama takutotana but when can we link up chichi mandati we are town atisangane pachipa yanaya naye kuyanaya pepe takatoflexa chichi ndakutaura naye tototaura nyaya kuti titodiscussa masina achindudza kuti oso zvekufamba fuso ndandiripo ndichingomutase ndichimcomfort ko little did I know kuti anga atokecha my feelings. Alright, so comes the situation ndakumutsanangura kuti alright, ona nyaya wandudza. The reason why I insisted on seeing you today kuti tuye kunoka is because the person you are dating is dating my sister. So bhutsu dzakutaura dzakatengwa neni ndichitengera mufesi but dzichibva from my sister. Ndo nyaya ndikubvuma guys kuti ndakaita mero, ndagara ndiri mero, handina hana ndoziva. So but saka unozoti mwana akambofreeza zvekuti unonyatsoona hamuna apererwa because anoziva kuti aimuda wati toita sei ndiwouya neidea toita sei. Mandati alright, ngatidai so toda kufikisa mukomana toona kuti toita sei. Ngatitorwe tuma cute videos twese chichi ndonoisa pastatus kana kuti iwo woisa futi pastatus toona reaction yake totangira ipapo. Waibata ndobva tatanga kuchitora mavideo.